Ngati anozibasa mutambidza bosi angandidza mashoko ekuti ini unganipezva kumari asi ndafana kupfungodzera mumba kwamai vangu. Saka ndobva ndamubvunza kuti kupfungodzera mumba kwamai vangu ini ndoita sei nokuti ndandisidiyo ipapo. Zvakandiona kutanga. Ndofunga ndakabva ndati aiwa zvinesi iwo chida unoudza amai ako kuti ini ndakuudza baba vangu ndakwenda kuudza vabereki vangu kuti ndandisina pokugara. Ndofunga ndakabva ndakwira bhazi ndakaenda kuguta ndaudza vabereki vangu kuti baba pandaigara kwekuya murume ati akudzokera mumba kwamai kwatika dzimwe dzimwe. Wangu ndofunga hapana chakapindura. Ambuya vangu ndovakafonera murume wangu akati iwewe wakudzokera mumba kwamai vako mukadzi akuita sei. Uyu murume akabva ndipindura akati ina ndingamborasa amai vangu pamusaka pemukadzi nokuti amai vangu andichidzokera kumba kwakadaita. Ndofunga ini zvakandirwadza ndobva ndafonera mupurisa wamambo achikoro ndobva tauya ndobva vatigadzirisa. Vatigadzirisa zvikanzi ini nyenye endai kudaro. Ndobva tavisatodaro ndambopa ishansi yokuti mwene kugadzirisa. Vandaenda kumbozvisha 2 days 3 days tichigadzirisa. Decision yatikapasisa ndekuti ini ndandifudiwa kuno. Saka murume ndobva tiiwo chinomutsvaga kwokugara. Mari yavandipa yeye unotsvaga mafetirizer nezvinhu. Apa ndikuita basa rekuchazvina ndakapedza kuchazvina chatera. Ndifunga ndakabva ndadhisisa. Murume akabva atora mari yetinayo kubva yapachakondo ndobva anonesa tsamba yembudzi yenge tinayo nekutsvaga mota. Ndofunga mota tikazofonera kabva yamamiri takuloda zvinhu kubva taenda kumvuri. Tasvika kumvuri akandiperekedza kuti tikaenda tese. Ndasvikira kumota yanzvadzi yangu. Ndakaita 2 days ndichigara ipapo kubva ndazotsvaga pangu kugara kati pane mumwe munda wake wasingarimi ndopandikugara. Saka mamuna Juni ndakabva ndamufonera kuti kouya kaseatbelt yanga kuita. Akabva ndipindura akati ndachakwanisa kuya ikoko nokuti ikoko hanhu kokugara. Ndakati ndakugara pangu ndega ndikugara kumba kwababa. Ndobva taura tichauya. Kubva ndamuna seatbelt so ndakapera pasera ndopa akafona achitaura kuti ini ndichaziva kubatsira kuchikora foja zvikuya pazvinhu ndichakwanisa. Ndakati kuchikora foja kwacho kwauchauya iwe inenge yashandwa nani nesi inenge yabva ende nesi yacho inenge yashandwa nani kusvika kuchikora foja. Ndobva akata foni. Saka ndakazomufonera ini ndakati kweyokugara kupi zvaka ndakadzokera kumba kwamai vangu ine ndakamusiya pataichengeta lero. Ndakati kokandapisa kukuona ndoita sei ini pamupa chandikudiwa. Akangondipindura akati amene unoita decision yako ndoita decision yako. Saka mamwe ndadzokawo kuti mundibvunzire murume wangu kuti uri papi usapedzera nenguva. Ndinyaenda kumakoto. Chikomana hanzi nguva. Ina handisi kumupedzera nguva nokuti kundisiya wakaita kutsvaga mari akangoya bhati panga pane vana abva atanga atakura vana akaenda navo paakadzoka nedecisision yekuti akangosvika kuna chikoro abva atondifonera akati uya kuno kuna chikoro akatoya achititi ini ndava kuzotakura zvinhu achikoro akabva atiri zvinhu akukwanisa kutakura musina kusiyana. Wakati amusiyane zvinhu muri medu abva tiende muonekwa sabhuku munoona zvinhu munoshaniswa zviri kugadzira kutakura zvakaita iye saka ndinofunga kuti nyaya dzaita akazotera kuti pamwe nyaya ita sere hainambomira nenyaya yekuti ini ndakazotakura zvinhu zvangu akati hainini nyaya yekuti ndani nguva tichinetsana nyaya dzatosvika kumafoyo angotaiwa takurai zvamunoti zvenyu zvatonaita isi takura inini naida kungoti ndikurepukirwa bhozi nyaya dzekutaura dzanga dzakunditose dzakundirepeka foyezi bhozi dzatosvika foyezi tichingotaura makore ari kutaura amukazvichiudai hakuda pachena zvakasana tiwo wanyanya kuya kudai zvakanaka kusunungura ini mukadzi iye ndiye angadikwanisa iwewe kunzwa sei ini handisisina kana hama dzekupindura munyaya mukadzi ngatiparadza neizvi adhara ane history yekuti amai aondanato apa kwabve kwakudira ndomamutoro akachigwena kugeza mutoro akambomai kati apuhwe stendi anoizwa famasi aaaondorunovaisa sei vakundikana zvakare mukadzi ndiye akaramba stendi isusu tungoti makundikana baba vakabva chakaipa amama angainda ngaiparara uchashere rupe mama
dai wangaenda ndikona kusiwa zvaiwa kuraka mbemu andikutaura munhu racho andikutaura amuti zvinobarekena anenge vanhu vese unoona vari muno ita zvinhu zvaunoona chichitwa novamwe chakurapira mukadzi wako taura munhu yekumurapira nyaya yatikurambira mukadzi inyaya hombe ndeyekuti tatadza kuwirirana nenyaya dzekuti tatadza kuwirirana paugara iwe wadzokera mumba wenyu nyaya yakazoita hombe ndeyekuti patazopedzisira vakaudzana matuzi amwene nomuroora uyo akanzi uri duzi ava vakabva tineno amai kuti uri duzi ndokakabva ndonyaya yakazonyanya kunesa pane dzimwe dzese saka mazviona zvakachitaura mukomana haana decision yake munhu ane decision ndiye asina kuuya saka mufana kuti ndinouromboona ino kuti life yake icharamba yakaoma system ende paachasvika age yangu ikai amen takungonamatira mwari kuti pane vamwe kwabushu basire mufanawo ana kunamatirwa mufana nokuti ari padambudziko ani maanozozvakutaa zvechinatina yataura yamwene nemuroora amanembakuromeva kasuya kuzvitendera kuzviparadza dzimba dzake dai chingani ayo ataurapo aichikiri saka mukuona ini social media inoida stereki inogadzisa upenyu hwomunhu anenge adaurorwa nemurume ngaaziva ari kuenda dambudziko amai vapenyu baba vakashaya isatinamatiro kumakulo vanhu manje tinamatira mazuva akaita sei akawanda waita akunyingi saka chamudambovana chii kupakuna zvisakatakura atakura ndogara kuti ngatodzokera pamba pamai akati haasi kuona uromo urikuona munhu akabatsira haasi kuona kuti zvinhu zvandikuita zviri chii zvirongo saka inotomwedza kuti mufana ndinotomboita nguwana ichibatsiro nokuti uyo haasi kuona kuti atoone makore mangani life expectancy yedu isusu nemararamiro atinoita asarwa makore mashomanana kuti atero kuda kuendovamukarwa tichaendawo isusu but haana chinobatika chiri pai idambudziko munyingina iyoyo chifunga kuti mune vana vangani mukadzi one wakamurongerei achadzidzia wakamurongerei hapana hausi kuona kuti mufana chire ndinoramba vakabata hausi kuona here mufana kuti unofauromba upenyu hwako nemukadzi yei tokubatsira usukawaya mamambo atibatsira nei uzini basa rangu nokubatsira vanhu hatitokurambanisa vanhu vanikuona masherendiro adastereni usati tisadhora dzinozeneza kuti ini ndisati patanga kuenda chaiko akafonera mukoma wangu ari pamutoko akaoneka mukoma wangu akati ndasiya musha muinoinda ndasiyana naye akatira zokufonerwa nomukoma wangu koichokwadi ndatibvunza ina asati ambonditaurira alright chedai tapesa ini kupa ndikadzidzwa pacho kandakasiyawo ndavakuimba yangu ipapo oye munozonogona zvipamutembo unokwira dare kuona mamumatara dare unoone mari musoanotonikoyo panakwira kaakura dare kunovasambobata dare 3 occasions novahambiza dare more than 3 kugowana kunopanechi anona zuva wanaamambobatao nyebe unoona kubvunza mama endai mubama ima musukufara here sherene nemubanza dzenyu maona pari kuti ndamunovapa mawaibaba ndarambiwa hamuna rizina marambiwa mokuti amwene ndo andiramba